Muri yeZimbabwe aiwa muzana nazo zvinyasobuda pachena kuti aiwa chabangu masports epolitics hamakwanisi, masports ekutungamirira vanhu kana kuti support kana influence kubva kuvanhu ahana. Notinoona kuti kubva vaNelson Chamisa zvavakasiya bato toona maMPs achidropa achisiya vanhu vakawanda vachiti aiwa isu we stand with our change champion vaNelson Chamisa. Toona kuti muzora nhasi toona kuti vana Biti nana Welshman Vonyengerera vanopeswedha vaNelson Chamisa kuti aiwa dzokai kubato reTCC tigarisane pasi titaurane. Izvi zvanyasa kupa masuspicions kuti aiwa kochii nokuti aiwa vaNelson Chamisa vanga vasina kana full control nepati yavo. Muri yeZimbabwe sataendera mberi nenyaya iyi nokukudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuramba uchiwana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe sezvamogara uziva kuti vana Biti naWelshman Vonyengerera vanga vakaelectiwa sema co-vice presidents, asi muzora nhasi tinoona kuti nhau dzinobuda muZim News Star dzichiti Citizen Coalition for Change TSHABANGU top politicians Tendai Biti and Welshman Vonyengerera have launched a bid to persuade Nelson Chamisa to retain his position, coupled with equal attempts to pacify party forces, including CHABANGU, who have been disgruntled by the former leader's dictatorial tendencies. Sando zvaitagwa nena kuti aiwa vana Biti nana Welshman Vonyengerera vari kuda kupeswedha pamwechete naCHABANGU vada kupeswedha vaNelson Chamisa kuti aiwa dzokai pachigaro chenyu uyai musanofoma rimwe bato. Muri yeZimbabwe aiwa aya mashoko avhundutsa vanhu kuti aikazve ko chii chakuitika nekuti zvairanyaso kubuda pachena kuti CHABANGU chaiye aida kudonhedza pati TSHABANGU nyanga akakwanisa, asi takaona kuti haachakwanisi kuirana pati hapana kwaichaenda kana vaNelson Chamisa vasipo. Saka zvanyasa kubudisa pachena kuti aiwa vaNelson Chamisa ndivane influence ndivane vanhu. Muri yeZimbabwe chimboitoziva munoti kudii pamusoro penyaya iyi yekuti aiwa vaNelson Chamisa vakudiwa zvekare kuti aiwa dzokai pachigaro chenyu. Tiudzei mafungiro enyu pine comment section, motudza mafungiro enyu aiwa muchisubscribe kulike pachete nokutina on the bell icon. Turamba uchiwana maupdates anokupa pano paZim News Live.